Right, zvikusema traders. Pa video redu nanhasi toda kudzidzisana about ma double top nema entry achona handitika. Right. Kune wakaona video redu re introduction to chart patterns. Takataura tikati tine 3 types dzema double top handiti. Tine top yedu inenge yakadai. Kumusoro ndo kunenge nechi zone redu resistance handiti ndo basic handitika double top yekutanga. Zvinoitika ndezvodai pama M ka opposite yema double bottom ma W handiti kuma W takataura kuti pane second inenge yakadai yekuti anoyopwanya previous high ish handiti tikazoti yechi number 3 anoyoita sei ogumira munzira haasvike kuzoni kwedu handitika. Right, ndo zviripo. Tikati isusu kana takutrade ma double bottom edu aya pane pekuti market yakapwanya tinomira kuti tise idzoke ku retest totapinda isusu manje kuma double top market yakapwanya kudai handitika tinomira kuti idzoke kuzoni kunoko yadzoka kuzoni kunoko totsvaga entry yekuti tidone nayo market. Saka stop loss yako unoisa padenga panapa handitika. Take profit yako previous low kuzasuku. Right, tipinde pama charts titange nyaya yachona. Right, muriona pattern yedu yakagadzirwa apa ishi EM yokuti tikati leg number 1 handitika tatati leg number 2 tati leg number 3 tichipwanya handiti muona. Right, takapwanya papi takapwanya support zone yedu yanga iri pa area panapa handitika. Right, tichitopedza kupwanya market yakabva yatotesta panapa yatesta ndo pane entry redu panapa handitika. Right, takonfirma break nema candlesticks aya avharira pazasi pe support yedu. Saka support yedu yakuti inoita resistance zone handiti panapa pagadzirwa engulfing engulfing handiti ndopatopinda entry redu. Stop loss. Right, tati stop loss yedu since M yedu ane support yedu imwe resistance iri kunoko handitika. Kumusoro ndo kune stop loss yedu handiti. Right, take profit kuzasi kunoko handitika. Right, aya maningirikini aya ma basics ema entry ema beginners handitika. Njaita rimwe video no explain kuti market painogadzira 1 yodzoka painogadzira 2 tinowana sei entry kunoko handitika. Right, then tikauya futi panapa tine scenario yedu apa pakagadzirwa M ushu handiti. Right, M wedu agadzirwa ushu amenonga narikuoneka zvakanaka. Leg number 1 leg number 2 rabva ranopwanya uko handiti iscenario yatambo explain totati market painopwanya ichidzoka pazone panapa razone resistance handiti takutsvaga entry redu inoconfirmwa ma candlestick pattern handitika. Apa taigadzirwa pattern pinda comment section mutaure kuti inonzi handitika. Kana pane akanganisa answer kana uri kufamba mu comment section ungomubatsirawo handitika. Right, entry redu tarwana panapa handiti previous low ndo take profit yedu yekutanga handitika. Stop loss yedu iri kunoko take profit zvafamba bolato handitika. Same scenario futi iripo panapa handiti tine double top yedu inoyi 1 leg 2 handiti tobva tapwanya panapa handitika. Right, market yakaita sei yakadzoka nekamuswe aka handimukaona kamuswe aka kare apa kuzotesta mu area munomu. Saka tikanopinda mu time frame diki tichaona kuti pampa ne entry panapa. Stop loss yedu iri kupi kunoko. Take profit yedu previous low handimuibata manyaya yachona
yangu fanana ni kutrader chi ma double bottom but akuita zvinhu zvakaita sei zvakasunama zvakapindurudzika ani maibata nyaya yachona ngetimbopinda chi ma streets tingwavhe tione kuti tine zvimwe zvatinoona here right pairi hapana pafuti ush ya scenario ya M yo tambotaura yo kuti togona kugadzira chi resistance yedu market yoregedza nyasota sei nyasodzoka animuona tikati leg totadzoka tati leg totadzoka anditika right zoni yedu yekuti takapwanya yeye ish iri kunoko anditika previous low ndokune take profit previous low yedu iri kupi iri kunoko entry yedu no confirm nechi ma candlestick pattern apa atina kumaona ma candlestick pattern anditika tikazonoona kupiri clear panapa inonzi chi pattern pinda in comment section mutaure tapinda entry panapa stop loss yedu kana ta trade manje inoi yasira ni mamwe yesata trade stop loss yedu itonesa pa previous chi high stop loss yedu chanoisa kunoko andimuona market yakafamba zvafamba zvichi zvakanaka getitsvage imwe futi yekupedzisira kuti lesson reduce sei sanyanyorebe anditika right tinechi matop edu anaya agadzirwa anaya anditika right market yedu tatika pwanya panapa toita sei totsvaga entry anditika right tati previous low ndo panechi pane tora mari yedu anditi right previous low yedu iri panapa market yapwanya anditi yabva yadzoka pachi sorry previous low yedu ishi iri apa anditika right panapa market yakanopwanya ndobva yadzoka anditi on this case market yakadzoka chi ka2 anditi tine apa payakadzoka apa anditi ndopa yange yakatageta low chi inoi but isusu toda ma entry ari clear anditika kusvika mazomaster mega makunzwisisa kuti maona ma rejection aya munopinda sei anditi tichashandisa chi scenario inoi market payakagadzira zini ngaufing rinori anditi ndopa pane entry yedu stop loss yedu iri kupi previous high mukati kunoko anditika but kuti uzova safe zvako kana une account hombe stop loss yako unogona kuisa chi kumiri kunoko anditi but unongochi study zvinhu zvoda kutrade uchiona kuti zvikufamba sei anditika right previous low yedu ishi ndo yatikanoita sei yatikanodya panapa anditi aihope zvabatika zvakanaka ngatisangane pa mavideo futi atwitter echi double bottom ne double top iko ndinozvita kuexplaina kuti ma entry edu pa second leg apa tinomawana sei anditika right ra level risisiri ma beginner ra level rewanhu vakuita sei vakuita akakunzwisisa mbichana anditi right ngatisangane pachi pa next video kana uri munyo wanu usati wadzanya subscribe please dzanya subscribe button u share video runora nditi kana une group rako une vanhu uri kudzidzisawo you can share chi video runora nditika kana uri da kupinda mu WhatsApp channel link rimo comment section kana usati wagadzira account link futi rimo chi mu comment section anditika right kuna unoda kuti bata phone number futi dziripo makaenda pachi pa bio page redu re channel yedu pa YouTube then makasangana nesu TikTok tiriko muti follow wao makasangana nesu Facebook tiriko muti follow wao ngatisangane pachi pa ma next videos.